Guys, toda mbotora nye makuwa guys. Chinonzi guwa. Guys. Chinonzi guwa. Vanhu vanonyeya guys. Muri tutu neshamwari yako munonyeya. Hakuna vanhu vanonyeya semurume nemukadzi. Mumba mavo. Tinonyeya vanhu munonyeya mugopedza vanhu mugovaumba mugovadhistroya mugovaumba futi mugovadhistroya mugovaumba futi. Ndo chinonzi kunyeya nditi. Chinonzi guwa. Mataura muri pakati penyu muri 2. Kana mataura chino muri 3. Then potora munhu 1 aremegwa neguwa iri zvinhu zvamataura izvi. Akunosvitsa kune the person angachitaurwa ngasipo. Ndo rinonzi guwa. Kumana ngatirege kunyeperana. Hakuna vanhu vasinganyeyi. Vanhu vese vanotonyeya, vanhu vese pano pasi munhu wese anotonyeya. Ndo chokwadi. Especially kana muine vanoti mafriends enyaya munotaura. But panoita 1 anotora kura chinhu icho oenda kunosvitsa kune munhu angachitaurwa. Ndo chinhu chinonzi guwa ichocho. Mirai ndimbokudzai maimplications eguwa guys. Guwa rakashata. Guwa rakaipa. Nekuti unokuvadzisa vanhu, gotemesa vanhu musoro nenyaya yeguwa. Zvikuru sei kumadzimai uko. Chinhu chinonzi guwa. Guys, mukadzi takapiwa mazamu. Basa remazamu iri harisi rekuyamwisa vana chete nekupfeka bra nekuviga mari pasi pemazamu. Aiwa. Kana chifuva chako charemegwa takapiwa mazamu kuti utakure uvige pasi pemazamu ipapo pamunoisa zvibhodhoro zvedoro paya. Viga zvinenge zvakuremera. Guwa riya. Kana wanyasunzwa kuti ndikuremegwa chifuva changu choda kubhasta guwa rako imomo mukati memazamu. Dzidzai kuti kana zvinhu zvamunenge mataura nemasamwari enyu, you don't take them to the next person. Guwa rinovenganisa guys. Munovenganisa vanhu nenyaya dzemakuwa. Because pauchaenda kuna uyo kuti panga pachitogwa guwa hanzi zvakati uyo munhu wenyama naiye achapindura. Kana apindura pazhinji panosvika guwa rinosvika rave neroiko. Rinosvika rave neroiko. Ayanoudzwa achapindura zvarinopindura. Munhu ane guwa kazhinji kana kwapindurwa zvakunopindurwako anodzoka back naro oti kwakanzi ndinga ngachiti zvakati. Ningi anogona kunge vasina kutaura exactly semataurwa zvinozoitwa kana rakubuda rava guwa. Munhu utachizonyatsa kutsanangura kuti aiwa zvekutogwa sirizvo kune zvinonzi kunyepa makaita makuwa. So guwa rinovenganisa guys. Zvikuru sei kana uri munhu wechikadzi mukuru. Handika kubvunzwa guwa kunonyadzisa. Kubvunzwa guwa munhu mukuru kunonyadzisa vasikana. Kunzi naiwe wakati naimi unoremegwa here nekutakura zvinhu zvaunenge wanzwa. Wanzwa zvinhu, mataura zvinhu. Haugoni kutakura here wega kugadzi kuga. Unoona kune munhu chekutoti anototi zvinhu zvinoitika kusocial media kunoku guwa. Zvaona pasocial media anomhanya kuenda nodza murume kukumba. Murume wacho atomboiti social media, atombosiyiwa nepasocial media. Anonoudzwa zvokunzi ningi kuita kuvhurigwa kunzi onai. Zvakanaka kana uchinyanya nemurume wako zvichipirira ipapo. But kana unyanya nemurume wako zvichipirira ipapo, chirega kudzokera bheki kune vanhu vamamunyanya nemurume wako unoti murume wangu aikunyaya. It's wrong zvakaipa. Chinhu chinonzi guwa rinopisa kana musha. Kana uri muroorwa cheko unoti kazhinji munhu anoita guwa atange kuita guwa ipapo. Munhu anotori nehistory yemakuwa mukadzi unotsvaga. Munhu anobvunzwa makuwa kazhinji anenge aine repetition of a history yekubvunzwa makuwa. Munhu anotozikanwa kuti anogara achinonetsa, anotambura, anotonetseka kutobata zvinhu, anototenderedza makuwa, anotenderedza zvinhu zvisina kutaurwa, zvisinei naye, anotaura kwasina kuswera. Haatangiri ipapo. Chitori chikonye chakatokura chiri maari. Kuti nditi makuwa aya kune vanhu vane shavi nawo here kuti nditi kudika zvinotonetsa ameno. Unototi mumwe wacho anogona kutotsurwa kunzi zvemakuwa izvi sina nenyaya dzemakuwa wangu. Sina nemakuwa wangu. Pasina kana 2 days unowachinzi zvawabura guwa. Kushaye kuti zviri muropa here, idhimoni here, chichiri kuitika. Guys, guwa rinogwisanisa madzimai. Guwa rinogwisanisa. Hatidi kunyeperana. Guwa rinongomakisa so, zvongosemesa so kuita makuwa. Kuchongosemesa. Ndo vamwe vaya vanotora nyaya akaviga dzaID. Kwanzi uyai nenyaya dzameli. Utona munhu atoenda nehayi neghost nyaya dzake idzi iguwa. Zvosemesa. Zvonyadzisa. Kuraiti wandiziva unondiziva. So what? Iwa una zvako. Wakutotektek nezvamwe. Zvako iwewe zvataugwa nani? Sene nenyaya dzemakuwa guys. Vanhu vese vane mapasta. Nakuna munhu asina past. Sene ine kumhanya nenyaya dzevanhu muchinoisa kuma inbox, muchimhanya nenyaya dzevanhu kuma inbox musazondipfumura. Ukaona patongonzi musazotaura kuti ndindakudzai ratove guwa. Munhu yeye anotora nemakuwa.
musandiburitse ndindataura iguwa kairi. Watadza here kuchengeta zvimwe zvinhu mudikani? Watadza here kungoti zvaunoziva zvacho ungoona wodarika? Watadza here kungoramigwa nekuwa racho uri wega? Makuwa anonyadzisa madzimai, anotosemesa, anomakisa. Makuwa sivai. Ukaona kana uchida kuita kuona kuti shamwari yako ine makuwa, uchida kutesa Frida kuti ine makuwa, imbeudza dzimwe nhema dzisingaiti. Uiudze dzimwe nhema ubva wanyarara. Uone kuti nhema dzinobudere. Unogona kudzunzwa chinobuda kana fuko zvakutotaurika uzwa kuti the friend is not a good friend. Ifriend ine guwa iyoyo. Mupe nhema, umutesta nezvinhu nhema rimwe risingaiti, uchadzunza kuti ndera uzwa kuti ine guwa. Siyana ine nyaya dzemakuwa madzimai. Makuwa anoputsa musha, makuwa haiti kubvunzwa makuwa. Uri munhu mukuru kunzi ningi ndiwe wakadai so. Hazviiti. Chirikushamisa mazano ndechekuti mazera acho makuru wayati kutotaura ndiwo wazere neguwa. Vana vechidiki ava vatudiki turipo tuma 20s 30s tuzhinji atorina makuwa. Mambuya makuru ndiwo atori nezere nemakuwa. Utoshiya kuti ko zviri kufamba sei. Kuzara kuita kuremegwa nemakuwa. Hai man. Kana manyaya zvamataura ngazviperere ipapo pamataura. Zvokuti notura chinisa ku 30%, zvokumboita zvikona muchizvitumafoni tumafoni calls tokutaura vanhu, tumachii tokutaura vanhu, makuwa zvakabuda zvakasara mustaira zvezve. Vamwe vanenge vatori busy kutsvaga mari, muri busy kuita makuwa. Guwa rina kunaka. Stop makuwa madzimai. Stop kuita makuwa. Muchidhumanisa vanhu musoro, muchidhumanisa vanhu musoro, muchiita sei musoro, muchitaura kwamusina kuswera zvisina misena ine makuwa. Leave people to be. Let people to be. Musarwisanise vanhu nenyaya dzemakuwa. Hatisi kurwaba, musore zvakanaka. Une one friend yako yaunoziva ine guwa. Ingoitega mucomment section iwo mungoti uyauwe, ningi uyauwe, ningi uyauwe, auya zvinzwi rega. Handitika makuwa apere, muve nezera rakanaka.